Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please don't forget to subscribe and turn on that notification bell kuitira kuti pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kumawana. Muri yeZimbabwe vazhinji vari kuziva kuti baba vedu vakapfupi vanoremekedzwa naAmainga mama vanoremekedzwa muno munyika yedu yeZimbabwe vaibuditsa mashoko ekuti vakaparadzana vakasiyana marriage yakaramba. Zvise zvaitika pane mashoko akubuda kuti aiwa idrama iri vanhu ava vari kuda kutsvaga kutrenda streets social media nekuti vanga vanyarara kuda kutsvaga kupinda imomo game. So da kusiye mchinzwa audio pane proof yashandiswa paaudio ipapapa yanoda kuti munzwe. Wapedza kunzwa utazvona ufike kucomment section inise mutsudzuri wenyu wenyaya ndipa kuzivisai nyaya sezvadziri dzisina nhema mukati kana kuti maside effect mukati. After wapedza kuona first update usaskip this video nokuti ndine imwe update yevanhu futi vaurayiwa iko kuGuruve kuri kufamba nyaya dzekuurayiwa vanhu. Tatone first update. Pana kapfupi naMainga atarohwa 10 knot apa tatambwa bhora remapepa. Rwendo runo tichadzidza to mind our own businesses. Muri yeZimbabwe, you can't believe this. Pane hama yaMainga yalikisa information yekuti iyo vanhu ava vanozivana, vanhu ava vari pamwe chete. Zvingangodaro vari kutsvaga mbiri nekuti vanyanya kunyarara. Muhama iyi yaburitsa iyo kuti aMainga vakabvisirwa rora re$1,200 US. Vati iwo kapfupi haana hake kudzokera ruviri kundorora, asi kamwe chete kaakaenda ikako akabvisa a sum of $1,200 US. Muri yeZimbabwe takazochimhanya nezuro 17 December 2025 kunotarisa kupeji kwakapfupi tikaona pakavha foto pake paine picture rake naAmainga. Tikatarisa kuti after all the heartbreaks airatidza kuti kapfupi anadzo painterview yakaitwa yekunhamo haana kukwanisa kubvisa pic rake naAmainga. After zvese zvakataurwa naAmainga painterview yaDJ Ola, kapfupi haana kukwanisa kubvisa pic rake naAmainga. Saka nezuro pakazenge palika information iyi, kapfupi ndipo pazvakasvika munzeve dzake kuti information yalika akachimhanya kundochinja kunobvisa cover photo rake naAmainga. Mukacharisa pamufananidzo pakanzi updated his cover photo 20 hours ago kubva nezuro 17 December 2025. Muri yeZimbabwe aMainga mukadzi mukuru avana kupusa. She is almost kana kuti above 50 makore ekuberekwa. Avangatauri zvinhu zvakadaro. Vanhu ava vari kutsvaga mbiri. Peji rakapfupi kubva nezuro patakatarisa patakatora screenshot kusvika nhasi uno within a space of 24 hours ragaina 15,000 followers. Zvinoreva kuti zviri kufamba kusaidi kwavo. Hazvichisi chinhu chinoshamisa kuti mumazuva mashoma anotera kana mumasvondo mashoma anotera tichanzwa kuti aMainga nakapfupi vagadzirisana kana kuti tichanzwa kuti mbinga ine mari yabhadhara aMainga nakapfupi kuti Next update iyo yevanhu vamwe vanhu futi vaurayiwa ikoko Guruve. Vadikani Guruve yakutotyisa macases ari kubva ikoko anorwadza anosereresa vanhu voponera kupiko. Aiwa mapurisa paroda kushandwa basa zviri kunzi kwaurayiwa futi vamwe vanhu ikoko nemugari weikoko. Dai usiye kuona video pedza kuona video tazvonofika comment section rest in peace kune vaurayiwa asi mukai murwe hondo idzidzi vanhu vari kupera vari kuurayiwa. Aiwa mukai murwise kana zvichikwanisika. Mwari pindirai pachiitiko chakaita seichichi. Ndatoone video. Guys, we told you several times. Muchituka muchida sei. Listen this. It's not good to read Kamuguru. It's not good. Listen. Update. Manerano ndafonerwa nechiudzwa kuti mhondi dziya dzasvika paNyamaka. Ndikauza mapurisa
inda ndiri kuguruve but panzi reaction team yaenda indabva tatopinda murodi but mapurisa andatangira hangu kusvika so taramba takamisa vanhu kuti mapurisa asvike asi tasvika pasini ndisvika pasini ndaudzwa kunzi vanhu vanga vatizira musango vachikanda marekeni so vachindiudza kuti pana mai vanga vashayikwa pamwe chete nemwana pazosvika mapurisa hazvina kunonokata patawana mai vai vaurayiwa panyama kafamba 88 paitika futi chimwe chiitiko chinotyisa manherano izvozvi vanhu vakabatira mumaoko hatisi kuziva kuti zvinhu zvichatisvitsa papi taakunetseka zvakanyanya tatosvika tatanga kuona mwana ende vanhu vanga vachikanda marekeni ivavo zviri pachena kuti ndo vanhu vaita izvozvo so ndaandorongoti dai mwari vapindira mhondi dzabatika idzi tadekara. I told you, these people that still continue. Even vakaramba vakanyarara takaramba takanyarara. These people that still continue. Guru is so dangerous. It's so dangerous. Ikoko kwa nyama ikoko nyama dzedu dzese. Izvi zvinhu hazvizombotifadza guys. Hazvizombotifadza. Vamwe vanhu vari kumbobatwa ngavambovhariwa vamboramba vakavharirwa svika tawana inonzi good information no guys no guys no hazvisi kuita zvakanaka. Imbwa ipava patouraiwa munhu ipapa but imbwa dziripo nemapurisa ngazvipinde musango please. Tinosvika kupi tichiita so. Next update iyo mukadzi uyo akabirwa bhegi mubhazi achienda kugweru. Abirwa bhegi mubhazi mukadzi uyo akaenda kumaprofita achida kunoshandirwa. Aenda kunoshandirwa akabva apiwa murume ikoko zvatyisa kana kukatyamadzwa nyika yese yeZimbabwe. Dai sei mchiona video pedza kuona video tozvonofika comment section inside rarenda funga kusiyai. Much love. People of Zimbabwe nyaya nayo inyaya inobata. Up to now I'm not getting kuti chichakanyatsoitika. Nyaya yakatika kugweru kumukoba 17 yamai vakabirwa bag mubhazi vachibva kunohodha ya Christmas, so maybe vaibva kunohodha hembe dzekuti vatese vachitengesa ende zvinonzi manga mine hembe dzakawanda dzaitwa dzemari yakawanda saka vabirwa bhegi kudaro nekurwadziwa vakati zvina ndifambe tinotsvaga kuti tese nditsive kune vanotsiva kana kuti ndingawana kuti munhu adzose bhegi rangu handimaona. Vafamba vakadaro vakaenda kumunhu anobatsira ari ikoko kumukoba 17 kuti vanobatsirwa nezvebhegi ravo. Vaenda ikoko kunobatsirwa nezvebhegi vakaona kune madzimai 4 anga aripo pakubatsirwa ipapo vachida kubatsirwawo kubva vataurira nawo vachingotaura munoziva kuti mangosvika muri pakubatsirwa munongomhorosana as Zimbabweans makadi ichichi vanhu vachizivana then vabva ipapo zvakazoitika ndo zvandisiri kunzwisisa kuti chii chingava chakakonzeresa. Inyaya iri kutonetsa kugweru vagari vomukoba 17 inyaya yekutonetsa kutoti chii chakaitika kosi zvinonzi mai vanga vari ipapo vanga vauyawo kuzobatsirwawo the same day vakabva vatanga kuuya kuna mai ava vekubirwa bhegi kuhope vachiti kubva nhasi wamukadzi wemwana wangu hauna mumwe munhu wacharara naye murume wako wacharari naye wakurara nemwana wangu ane 35 years because vakamboenda nemubatsiri vabva papo vakatonda kumba kwamai vavo vachiti handi tinonamatira pamba pane zvinonetsa zvokuti mai vekubirwa bhegi vakatonoona mwana vakatoona mwana yemukomana ane 35 years akunzi namai ava ndiye ava murume wako hakuna chero anokwanisa kundikontrola chero mubatsiri wakaona ndiri paari uya hapana zvaanondiita. Mai ava vanetseka because vari kuti mukomana wayo anouya live kuti ndauya bcause ndini murume wako ndatouya kuzorara newe achibva vachirariwa nawo chero pangava pai hanzi anouya mwana wamai ava hanzi mai ava achiti chero kanda kumuprofita avo amunofunga kuti ane mbiri semuno muZimbabwe hapana zvavavanondiita. So inini my question is chingava chii chaizvo because mai vakazodzokera kumubatsiri uya kumukoba 17 kuya zvakare kunoda kunoti konaimi ndo zviri kuitika kwandiri. Mubatsiri wabva ati kana nenditoshamisikawo because hapana zvandichakwanisa kuita chero simba charara ndakandinaro handisina ende mai vari kundithreaten nawo. Sekufunga kwenyu mhuri yeZimbabwe chingava chii chakanyatsoitika chaizvo kuti mubatsiri namai vakaita madhiri kuti munozwa ndabatikana kuti dai vanga vasina hawo kuenda vasina kubvira zvavo vaenda kunoripota nenyaya
kunofambira nenyaya dzebhegi rakabiwa patinongochirwadziwa kakuti zvinhu zvangu handiti maona zvakutyisa patakuenda kuvabatsiriku ngatizive kuti tikuenda kupi because vanhu vachaka zvakutotyisa vamwe vabatsiri vatiri kuti vabatsira havasisiri vabatsiri vechokwadi ndiyo chokwadi because zvakutotyisa inini mafungiro angu it seems like mubatsiri namai avakwana varipo vanozivana wogoshayiwa simba sei nemunhu akauya achida kutobatsirwa newe kana zvakutotyisa kamangoenda maprofiti endai mega because unogona kuenda uchitokuenda nobatsirwa unotatapurana nezvimwe ikoko handiti maona inyaya inotyisai iri kuitika kugwero hama dzangu ndonyaya ndakandaiona mukati mezvoranhasi